Tinokuchingamidza zvekare apo toda kuti tienderere mberi pamusoro pechidzidzo cheso kunyanya toda kuti tinyanye kubata nechinhu chinonzi so nokuda kuti chinoti confusei zvakanyanya nokuda kuti takambotaura muprevious video yatakaita takati kune reshona kazhinji rinongoti mweya ndosaka taona kuti chidzidzo ichi chakakosha kuti tichinzwisise ende chinogona kutibatsira zvekare Babatisa tagona kuita deep pane zvatakasira takuda kuita zvekuti information inodepositwa kupi nokuti mbotanga mambotibatsira this area itange yambooneka clarity yekuti tinoona kuti panaitika a fight between two kingdoms and tinoona kuti chavanenge vachinyofaitira chiini zvichida munogona kuda kuti tsanangurira kuti is it the body yatataura kuti tinoenda pasi here, is it the breath of life here, kana kuti is it the soul? We do not wrestle against flesh and blood. Murikunzwisisa? Saka ropa aripo. Murikuona? Ropa aripo. Flesh haipo. So the devil is not after our flesh, is not after our bodies. Murikunzwisisa? But chirikurwirwa, it is the soul. Murikunzwisisa? Chirikurwirwa is the soul. Because apa parikutaurwa patoda muverengeka makaona. Iyoyo togona kuisiya zvedu iyo yandiri kutaura iyoyo iri kutotiratidza kuti chirikurwirwa it's a spiritual thing, it's not the breath of life, it is the soul. Saka Satan chaari kuda the soul paari kunzi paya kuna Ephesians kwatataura pamuri kunzi chigadzira izvuno zvenyu zvinge zvakamira zvakadai muzodai chamuri kudzivirira it is the soul, because the devil is trying to take your soul, but kutora kwaanoita soul yacho is to get control of your soul. So when you have control of the devil unotanga kuoperate sezvinodiwa naSatan. Ndosaka muchiona kuti munhu mukamuregedza upombweka no matter how much you try anoramba achidero because ari under control. Muri kunzwisisa? But kana Satan akazenge aita let free of his soul, then this person anenge adechi soul yake ya free, then you start to see the person achifunction zviri right. Ndosaka muchiona chiro muchechi chaimo kana munhu achinonoka kuuya muchechika soul yake kana yakacorruptwa newakaipa, no matter how much you try to say it 100 times hazvife zvakachinja because muri kuudza the body but the soul already decision to adjust or to adhere kune zvinhu zvamuri kutaura because it is the soul. At the same time also God is after the soul because chiri kuda kusevhwa naMwari is the soul, not the body. And muri kuona saka the battle that is there is the soul, which is the mind, which is the feeling, which is everything that comprises of a human being, but the inner thing, because iko nomukanditi ndiratidze feeling yenyu how you are feeling and kwasi kuratidzai but I can feel nditi mukandiratidze kutsamwa kwenyu ndinogona kusakuratidzai but ndinogona kutsamwa ani muri kuona but body yangu ndo inogona kuzodai so nditi muri kuona but chatsamwa chi it is the soul. Ani muri kuona ipapo baba saka munogona kutaura yenyu pamwe ndinozogona kuramba ndakuenderera zvakanyanya. Saka tiri kuti chinhu chinenge chaaffecta the soul it's either kuti kuhappiness side or mukutsamwa tinozongozviona neimpression inozobuda pabody yako, even the face can show up alright the soul iri tormented or this soul yakafara. Saka tirikuzama kutaura kuti exactly muri kugona baba zviri kuitika mauri to the inner man ndo zvinomanifesta pabody. Saka body iripo pakutiratidza ndosaka muda kuona baba kana so yarwara kana so yarwara munozvionera pabody ndo pamunoona so yarwara kana so yapenga zvamakambotaura pavidhiyo yatakaita last time yaya kana munhu akudya mubhinika sense of taste yaitwa tempered with baba tinozviona kupfurikidza nebody. Saka body ka iripo pakutiratidza zviri kusangana nesoul. Ani muri kuona munhu akaita utsvina ndiri muri kuona makutotanga kutoona kuti soul yake there is something going on there because hapana soul yagara zvainongoratidza kunze ndo zvairi okuda zvinhu zvakachena zvakanaka zvinonhuhwirirawo kuratidza kuti because mukatarisa vanorova mabira baba vanorova mabira vanoita zvemudzimu chavanotanga kudai doro tikatongoona soul yakuda doro zvakutotiratidza zvazviri mukupaona ipapo. Saka zvinenge zvinodimandwa nebody wodetermine soul yemunhu. Ndosaka muchiona kuti vanhu vakangotarisa munhu at times hatisi kuti it's always the case vanotaura kuti munhu yanonamata because body iri kurepresent the inner person. Okay.
saka azviite kuti tione zviri opposite kuti tiri kuwana zvimwe zvakanaka kunoko then the soul yakaipa azviite kana kuti yoita the opposite yezvandiri kutaura zvinofanira kufambidzana kuti kana soul yakoraptwa tinotoona the corruption yacho kunze zvatinoona kutaura katombopa example yatakambopa pavhidhiyo yedu yekumashure yekuti imi baba kana muchibika mbambaira ndizvika muchibika mbambaira pobva patanga kututuma kunge pari kubikwa nhopi imi mungazvitenda here kuti ndizvo zvinoitika because chiri kubikwa kana muchibika beef muto unotutuma uchibuda ndewe beef apave pakambobuda muto wehove inhema hazviite totoziva kuti raisi ine matutumiro ayo ende poto inotori nemisodzi yainotoita kunze unotoona kuti iraisi unotoona kuti uchitongosvika ukaona hariri pamoto unototi muchemberi nhasi mabika nhopi chii chiri kuitika waona zviri kunze ndo zvinodetermina zviri mukati saka hamubikwi mbambaira kunze kwakazara chii nhopi variko zvavo vamwe vanonyepera kudero vanotaura kuti ano zviri kuitika ndezvekuti inini mwoyo mangu chete ina handiende kuchechi but solo mwoyo wangu wakadii wakanaka chambokutadza kuenda chii unoona zviri kutotiratidza kuti action yauri kuita pabhodhi yekusaenda kuchechi iyoyo because uri kusvora the soul iri kuzviramba but your mind thinking yako your brains is telling you kuti I think zvinenge zvakadai zvinenge zvakatongonaka zvakadaro anoona saka haudecide zvauri kuita so vandiwa vatariri nhau iripo is the battle of souls sezvatambotaura that's why kana taakuuya semachristians tinotaura kuti ipai upenyu hwenyu kuna kristu ende chatei chinyanyotaurawo futi nezvacho ipapo iso matouya futi neimwe engo hanzi you give your life to Christ you give your life unenge uchipei wozi kana uchinzi uri kupa upenyu hwako kuna kristu uri kupei ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose nepfungwa dzako dzose nesimba rako rose anokona wai pari unotaurwa zvesimba wai pari unotaurwa zvepfungwa wai pari unotaurwa pari kunomeshenwa all these things anomurikona ende takaona mataura kuti so inoda apa zvanzi idai Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese amurikona chiri chiri kunzi chidai saka the soul also manifests through the heart anomurikona because ndosaka muchinzwa munhu achinzi uyu ane mwoyo mukukutu ndiri muri kuona mwoyo haukukutiki wega kana usina kugarwa nesoul ndiri muri kunzwisisa chinenge chiri chikukutu is the soul inozvimanifesta kupfurikidza neheart because the soul is connected to the mind the soul is also connected to the heart ane mwoyo wakanaka muri kurevei ipapo kamuchiti munhu ane mwoyo wakanaka you are referring to the soul muri kunatsopanzwisisa ndakatozonzwa imwe ichitanzi if the heart is troubled even the soul novatowao troubled one of the connection yamuda kweza sana ane muri kupaona zvino kubatana kwazvinako zvinhu izvozvo even ukatya iwewe chiri kutya it is the soul because the soul inenge isiri kuda separation because the soul knows kuti haisi ready to die ani muri kuona saka chiri afraid it is the soul not the body pamunosikidzwa nebanga chiri afraid chi is the soul that is afraid of the separation because the soul knows what will happen tomorrow you see alright ndatogona kuenda pamamutaura takuchienda panhau yekudepositwa kweinformation but tisati tasvika ipapa tofanira kutanga tanzwisisa kuti the Holy Spirit location yayo ndeipi imbori kupi yakaloketwa kupi chaiko chaiko so ndine evhesi inogona kutibatsira that's Ephesians 3:16 I'm going to read toda kuti tinatsobatisisa ipapo because unoda kuzikanwa ukaziwa the location of was of the Holy Spirit mati hanzi chi Ephesians 3:16 alright I'm going to read I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his spirit in your inner being through his spirit in your inner being yo yeah it's a deep verse because we can't say it's the breath of life because he didn't go to femoram so what is the other spirit he is talking about? It's the Holy Spirit that can strengthen you, that can give you the power, and it is in the inner being, what we call the soul. iverenge futi tinzwe inoda kuramba idzokorodzwa Ephesians chi natsoikisanangura Ephesians 3:16 yeah I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his spirit in your inner being. Rangu riri kuti in your inner man.
Okay. In your inner man. In your inner man. Rikureva kuti munhu wemukati ndiye anogona kustrengthenwa namweya mutsvene. Mweya mutsvene unopindawo. Kana anogona kustrengthenwa naSatani on the negative way. Anogona kupindawo panzvimbo iyoyo ine mweya mutsvene kana usimo. Muri kupaona? Let not your hearts be troubled. Jesu akuenda. But ndichakusiyira ichi mweya munyaradzi. Ndichakusiyira mweya munyaradzi. Mweya munyaradzi haaddress the physical aspects. Anoaddress the inner man. He will comfort you. He will teach you of all things. Not teach you physically, but he will teach you spiritually in your inner man. The soul will receive the teachings. Yo. So the soul will receive the teachings, the information. That's why I start to feel some of the things and sometimes what she should have eaten. Yo. So the soul is the one that receives. And the soul ndo inogona kutya, ndo inogona kuva weak, ndo inoda kustrengthenwa. Not kustrengthena munhu kumunzwa kuti uchatenga mota. You are strengthening someone from the outside. Exactly. Yet you have to strengthen someone from the inside. Okay, so if we have an inner being, then it means when God is communicating with us, or when God is dealing with us, He doesn't deal with us on the physical aspect, but on the spiritual aspect. Which is the soul. Saka baba muri kuzama kureva here imimi kuti kana Mwari vane message yavaroda kuti vaise mandiri concerning something, that message vanoideposita in my soul. Yes, through the Holy Spirit. Because no location yayo. Not so. In other words, Murukuti, it's not the physical being that deposit also in that is this Holy Spirit, that connects with also the spiritual men. So it's spirit to spirit. Spirit to spirit. Then it comes now what we call both vazhinji vakazodzidza vanozotaura kuti the mind ndio inozoita kuti muzokwanisa kuti mburitsira manje. Mind saka imuruzama kurava kuti mind is the vessel yakashandiswa naMwari inotora zvinhu kubva ku spiritual man younza ku the physical man. That's why yatinoti meditation. Ndotanga kuchizvitaura. But kwazvabviswa. Ndosaka muchiti dzimwe nguva munoda kuzama kurava kuti unoona mwoyo wangu ogara unkaurika kuti kuna ndikuona something chadepositwa, but chadepositwa chinozouya. Saka munoda kuzama kuti pane nyaya ndakutoona. Saka kana kuti togona kuzopaenda hedu ndogona kunge ndajamba ndadaura kutoenda paprocessing, because tiri kuti kana information ichidepositwa almost each and everyone anotodepositirwa zvinhu, either naMwari kana either naSatani. But pane process chinenge chakudetermine manje kuti ave Mwari kana kuti chii chatora nzvimbo patogara that spirit yatikuti the Holy Spirit. So kana mweya wakaipa wakatora nzvimbo wakagara ipapo wakuisawo yawo information. Alright. But still baba ndoda kumbobvunza kuti tinazopatsana ngura tomboti adimbotorai kuti ndi mweya mutsvene arimo handitika mweya mutsvene arimo odeposita information ndoda kuti uende unoparidza, but that information inoretrievwa kubva ikoko youya mind and then wotanga kuiprocessa, which means kuti you can still decide not to do it kana kuita. Yes, to have the room, yes, to decide. But icho chadepositwa wanatsochinzwa kuti Mwari vari kunatsoti indofana kutendeuka iyi indofana kuenda kuchechi, but information uratsoinzwa mauri but unozviprocessa wobva wadecide kuti but no zvakauriko because the Holy Spirit now can't force you nekuda kweinformation yako. Ende muri kunzwa here baba pakudeposa pamuri pamutaura ipapa pane vanhu vazhinji vandonzwa taura kuti musamenoka mukapfungwa so karungondibata osa pane zvimwe zvandiri kungofunga so zvabva kupi anototi kamukapfungwa kureva kuti iye maari akamu anmurikuona ende kapfungwa ikako ndo kaanongosiya achiabandona ende kapfungwa ikako kazhinji kanenge kachimulida into salvation.
Exactly. Saka pana vanhu vazhinji vachanotsva kugehena vofungidzira kuti vachanomira pamberi paMwari votaura kuti hamuna kumbobvira makatiudza. But iye every day achitosangana nzwa achiti una hameno zvandiri kungonzwa so zvauri kunzwa zvei is the Holy Spirit of God ari kudeposita zvinhu in your spiritual man, but the processing yako iwewe yakagarirwa manje newakaipa. Saka dhimoni rinoshayisa value zvaMwari. And the other hand futi kana Satan akauya achideposita pauri pakagarwa namweya mutsvene anoshayisa futi value. Mumbozvona kusatani anotanga kushayisa value. Unotoona munhu womuchiva mukadzi uenda akanaka panoti hazvina maturo. Chashayisa value ndechakagara pauri pavhesi yamareva iyai chakagara pauri. Exactly. Sure. That is it. So tati information yatorwa kuningi. So at times zvinoitika ndezvekuti information iyi inogona kuti remain into your soul. That's why dzimwe nguva tinogona kutambura toita a feeling because tataura kuti zvinhu zvinoda kuti the soul ine a feeling. Saka a message inoproduce a certain feeling inogona kutovapo yekuti munotanga kutofila pane zvandiri kunzwa inini handitika kana kuti nguva mobva matoreceive a phone call kuti kumusha kuna ashaya. Alright. Saka chatadzika ndechekuti that information kuti isvike to your mind to understand it. Hey, muri kubuditsa chimwe chokwadi chakaoma. Zviri kutaura panapa muri kuzama kureva kuti mimi aripo umwe munhu wokuti unonzwa ingotaura kuti nhasi ndiri kungonzwa kuneti so hameno kuti chaitika and then unonzwa manheru kuchinzi munhu ashaya kureva kuti the spirit already was troubled because chokwadi changa chatoiswa mairi but the body could not understand what is happening. At the end of the day the body yanga yava weak because if the soul is troubled the body will become weak. Saka kureva kuti the processing part yekuti the body ichigona kunzwisisa zvinhu ndo inogona kunge iri kuaffecta munhu but chinhu chatodepozitwa. Kana unonzwa umwe munhu anogona kukudza kuti ndikunzwa masono anonzwa kuti ndikunzwa kuti anenge ari muSouth Africa ipapo unonzwa kuti dai ndangoenda kuZimbabwe man ndikunzwa kuti dai ndangoenda kuZimbabwe dai ndangoenda kuZimbabwe andini at the same time obva aregedza kuenda achizoregedza kuenda munhu iye aida basa wozonzwa kuti arikunzi uri kuziva here kuti mwedzi wakati wanga uchidanwa kubasa foni yako taitoitira yaisaita but ipapo ndo paaiti ndaida kuenda kuZimbabwe time yaanoda kuzoenda kune kwavharwa xenophobia inenge yatanga muri kunzwisisa which means kuti changa chadepositwa kuti kuchauya xenophobia. Therefore go. So the body is telling and the mind is telling that person go to Zim. But iye nenye kuti processing unit yake famba yese yakaita complete because is nenye kuti noyamutsvene it now kuti soseza kuti kuita izvinezvi takutora into mind. That's why takwanisa kusefa zvimwe zvinhu izvo zvatikwanisa kutaura zvinyanzi nokuda kwokuti zvinhu izvi ndakuzvisefa nekuda kwakakugara ifuti ndakagara exactly ndiye ari kusefa kuti ichisefa achichaendi. Alright. Saka information ndogona kuireceive to my soul sezvairi handiti but ndakuda kuitaura ndotanga ndasitadza kuti alright amashodo kana ndakuda kuvapa this type of message handichavasvikira but muri kuona kuti the same information but ndakutsvaga that's the processing now kuti yakuitika like yakaitika pakatorwa David paakatora mukadzi waUria paya nditi the prophet paakazotumwa kuenda kwaari akasefa matauriro. The information was deposited in the soul nobva achizoiprocessa akaona kuti iyi information ndikataura kuti baba makaura namai nhingi inogona kuurayisa kana kuti inogona kuparadza imba. So what is the best possible way yekuti ndichiisvitsa? Right. Ndaida kuenda futi pane imwe engo muri kuona here ndoona sani kunge panyaya yekudeposita kwamuri kutaura kuti Mwari vanodeposita sei zvinhu muvanhu. Ndoona kuti the body also is one of the main hindrances yekuti munhu asanzwe zvadepositwa naMwari maari. Unonzwisisa? The body inohinda. Why? Manheru ega kazhinji the spirit man is active, your soul is active. Why? Because the body is resting. Ndosika muchiona manheru kana kuda kuona mabattles auri kusangana nawo muupenyu ukavata ndo pauri kuona area yauri chaichayo madzikiriri anogona kukurova kana unogona kuona ngiro dzichikwira dzichidzika zvakaita Jacob zviya aiona dzichikwira dzichidzika. Saka muri kunoona kuti when you sleep the spiritual man is very active but paunenge wakamuka the spiritual man, so which means kuti muri kuona kuti Mwari at times vanototora advantage yekuti munhu ngaachitoovata nditokwanisawo kuisa zvinhu mahari kwanise kuisa information ndi process yakakwana nokuda kuti izvozvizvi Mwari ada kutaura zvaada kutaura because munoona kuti zvinhu zvezve it comes like through meditation
because we meditate most of the time. So zvinoitika ndezvekuti information ya deposit kwanditika but imi muri kumeditatawo zvinhu zvine chekuita nezvenyama kana kuti mutochiona bhora kana kuti information payadropwa imhanye to mind because pari kuitwa meditation, this is where the information is coming. It's like iri kuspinwa ichibva yauya kwamuri. So imi makasvikirwa muri kuchiva, did that message come kana kuti yato disrupt, you see, right. Then it means kuti aicha processing but kana wakavata augone kuirambidza. Exactly. Ndosaka muchizoona munhu achimuka achiti ndarota. Exactly. Yet the body kana yanga yakavata airote. Haana kurota but the spiritual man anga ari active. Message yaakungo retriever chete. Saka muri kunoona kuti the mind yanga yakavata inogona kuzo retriever zvinhu zvanga zvichiitika in the spiritual man during the absent. Yotora like zvinoita makamera, na I think makamboshanda kumakamera. Magetsi anogona kuenda ndini but zvinosara zvichirekodwa. Ukada kuzozvitsvaga unozvitsvaga ozo. Saka kwakuretriever information yadi yatoita. But maita kuti ndibva ndauda kukupa mumwe mubvunzo. Totaura kuti the message iri kutanga kusvikira musoul yozofanira kusvika kwatiri kuti to the mind. Kuti tikwanisa kuti muzokwanisa kunditsanangurirawo imimi kuti ndarota zvakati kureva kuti process inofanira kunge yafamba iri effective. We have some people wanotaura kuti ndakangana kureva kuti muri kuona kuti pane process yekuti message yambowanikwa. Mira ipapo pane verse inotaura kuti hanzi Satani akauya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Pane here akambopazirwa mugadheni make akabirwa chibage naSatani? Makambonzwa anoti ndakabirwa mananga naSatani. Saka Satani anouya kuzobei. Muri kunzwisisa ndiri kuda kuzama kureva. Satani haadi zvinhu zviri physical but Satani anopa zvinhu zviri spiritual zvadepositwa, ndo paunobirwa naSatani. Satani anouraya zvinhu zviri spiritual zvozoonekwa because ukabirwa spiritually tinozozviona kuti baba vakabirwa utano, une wakabiwa umo, baba vanenge vakabirwa decision making apo. Muri kuona zviri kuitika. Saka zvinogona kuuyawo zvikanganwa because ndo zvakataurwa kunzi anouya kuzoba, asi Jesu anouya kuti vanhu vazova neupenyu. Ende tarisai muone kuti imwe vhesi baba yatambotaura iya inonzi Mweya Mutsvene will remind you. Muri kuona? Saka unoremindwa chinhu chaunogona kunge wakanganwa. Saka baba vakutoputisa imwe point. Saka zviri kuratidza kuti pandiri kupota ndichibirwawo papo zviri kutoreva kuti pane mumwe mweya wapindira kuba opedzikaenda ukadzirota. Alright, ngatitaure. Wonzi mutaura kuti Mweya Mutsvene unondiremind. Saka chatira kuti ndizotadza kuremindwa. Wapirwa zvatataura kuti anouya achiba. Nebhukadhineza akarota hope ndobva adzikanganwa. Ndobva aunganidza vauki vose akati ndiudzei hope dzandarota. Kana muchinge mandiudza chaakasara anacho ndechekuziva kuti ndarota. Vangani vanomuka vaitaura kuti ndarota. Warotei haazive but the soul is telling that person kuti there was something, there was something and that information is important but you no longer know it. What happened? Because the information is important, that's why yabiwa. Asi Mweya Mutsvene manje anouya kuzoreminder kana kuzodzoredzera. Ndiri muri kunoona chacho ichocho chabiwa. Mweya Mutsvene anouya obva achidzoredzera panzvimbo. Zviya zvekuti unogona kuti uchidarika mumunda woona munhu achiba handiti usiri mumunda wako obva utaura tsano dzoserai magaka evanhu. Muri kuona ndo zvinoita Mweya Mutsvene anoita kuti mbavha idzoredzere panga pane zvinhu pabhosiyena. Iyo paunoti unoenda kumunda utosvika utomboziva kuti pane munhu anga achitoba neadarika akazotidzosera unongoona zvako zvakadi zvakakwana. Ndabva ndakuda kutoenda pane imwe futi engo yatoda kuti timbotaura baba. Okay. Because mataura nyaya yemind mukataura nyaya yekuba nenyaya yei. Saka ndiri kuona kuti the mind seems to be like the battleground of spiritual things. Muri kunzwisisa? Saka tinoda kuzama kureva isusu kuti Satani kana achiedza munhu kana kuti kana achidonhedza munhu anomudonhedza kunodepositirwa information nekwainoprocesswa kunyanya kuprocessing. Indiri kuona sanike kunge ameno baba kana muri kuzviona according kune zvatatiitaura tiri kuona kuti information inodepositwa. Imwe yegona kubiwa, imwe yegona kuita sei. Tomboti isina kubiwa yacho paprocessing because ngande mugarden of Eden. If had the information nditika yekunzi takanzi tisadye but pakuiprocessa nekuirevisa nepakuianalyza ndo panopinda Satani.
processing the information that is already there. God will deposit, go and preach. I get it now. But pakuprocessa the word go and preach ndo panoya Satan. So makutaura kuti so paanonyanyotambira iye pamind pane the processing unit, because Jonah akanzi enda unoparidza kuNineveh. Muri kunzwisisa information yasvika muri kuona ndo pakatanga uzonza but yoma dzibaba ako aimbodedzana vanhu vekuNineveh kai ungaende ukaendako izvitori nani uende kuTashish processing, but the information was there, but how to process it ndo panopinda Satan. So muri kuedza kureva here kuti let's say information yawo yanditi iri kutenderedzwa saka iye anotova nezvaanodrop of something to influence. Exactly. Zvano influenza pa information ya dropka. Nekuti chinoitika ndechekutika handiti tati information ya dropka inoprocesswa pobva pachiitwa decision. Saka iye chaanenge achida decision yako haagone kukudecide. You decide for yourself, but ano influenza the processing so that you decide wrongly. Muri kupaona Satan haana munhu anosvika otora bhodhoro redoro omuisa pamuromo otimedza kana kuti ompa nje iputa, but anokuinfluenza kuti udecide kuiputa. Satan anokuinfluenza kutadzira Mwari. Satan iye haagone kubata kuti utadzire Mwari, but anoinfluenza kuti iwe uite se chokwadi unacho, information unayo chokwadi, but pa processing and aipapo ndoramba chipadzokoro information yechokwadi unayo, but wataimirwa payakuenda kunoprocess kwa manje kuti ichikubatsira iwe pa decision making. Baba, that's very powerful. Inzwai baba, tikutaura kuti isusu shoko raMwari rinoti musarege kuramba muchisangana. Ndika kusangana vanhu vari pachechi vachisangana. Munhu ane information iyoyo, but iye pa processing dzake ane kamuka feeling kengotaura kuti but ndogona kungonamata ndiri ndega kumba kwa Mwari vanotarisa moyo. Muri kuona papindira Satan apinda pa processing ye the word rekuti Mwari vamuudza kuti musaregedza ndiri. Iye anobva aunza imwe vhesi yake like imwe yangaitaura nhasi. Muri kunoona kuti Satan akakota vhesi kuna mapsarema yekuti ukazvidonedza panapa achiudza Jesu zvakanyorwa kuti achatumira ndiro dzake kuti dzikugara. That verse is there in the Bible. Muri kuona aida kuti Jesu aprocesse zvinhu zvisirizvo obva aita decision isiriyo. Ani muri kuona, but Jesu nenyaya yekuti maari makanga mune zviri right akamuudza kuti iwe saka baba makwenda unota pinpoint now. That's why we can see kuti Satan is busy recruiting false teachers of the word, so that vakanga vachidropa that false information nemaverses avanotoziva pakuita processing yeinformation iri right yatinoziva takutoita a wrong decision. Ukaita a wrong decision ndo panozobuda kutadzira Mwari. Kuenda kuchechi inodzidziswa zvisirizvo, that does not make you a sinner, but ukadzidza zvisirizvo uchadecida zvisirizvo wobva waita zvisirizvo, that makes you a sinner. Murikuona baba? Because kungoenda muchechi isiriyo, kupinda musatanism, kungopinda muchechi ya satanism, that does not make you a sinner. But what you will do or what you will decide will make you a sinner. Otherwise Satan angadi akangotora munhu wese ongomupinza achingonza angopinda atopinda.